mota yake achibva ati rega tishandise motokari yangu sebedroom. Ndobva vatsvaga pavakapaka. Vatsvaga pavakapaka ndokupinda mumotokari ndokutanga kuita zvinhu zvavo. Vari mukati mekuita zvinhu zvavo vasati vapedza, murume akatanga kunzwa mumota kuti asikubitirirwa nekuti mumota manga makunhuwa. Pane smell yekuti mwoyo ikanhuwa unokachizwa zvekukosora kureva kuti yakubata pamwoyo nemunhu wakutosafoketa. Munhu achakwanisa kufema nekuti kana tichifema muri zedu dzotoskirina mweya wakanaka neusina kunaka. Wari wakufema zvisina kuda kuchinzwa kuti aiwazve kuri kuti wakuenda sei. Zvandiri kunzwa kutobuda achibvarwa pasi. Arwa pasi murume uyu akakwanisa kubuda kuvhura madhozi. Ndobva aenda panze kutora nguwe kuti akwanisa kufema mweya wakanaka. Akavhura madhozi ndozocheka ndidzokere mumota. Achidzokera mumota papapati. Mumota manga musaite iti. Mweya wakanga urimo unoita sei? Aona kupera. Ndokubva afamba akananga pamba pamwe padhuze achiti ndoda mvure kuti arida kungotora mhuno dzake kana kugeza musoro kuti mweya wari kufema uite sei? Uite mushoma. Ndobva zvatozamba achibva adzoka ndokungopinda mumotokari achiti motokari iyi rega ndingoimutsa ndikwanise kuenda nemotokari yangu ndibve panapa ndiende kwandoisa mota yangu kukapaka. Ende zvinhu zvandiri kutaura izvi kwakurimwa pasi 11 ende murume yakazobva kuma 1 apa. Paakabvapo anokwanisa kubvisa motokari nokuti motokari pakunoimutsa motokari yakaramba. Yanga isamuki motokari. Kusama kumutsa motokari yanga isamuki. Kusama kumutsa motokari mota ichamuka. Apo muri kubuda mweya ndokubva kwadarika umwe munhu ari 1 ndokumira kutaura naye sha ini ndine motokari yangu aanda kutaura nyaya kuti ndanga ndine munhu mukati kuita sese. Aiwa but ndibatsire wabva kwasvika mumwe munhu wechi2 ndobva kwasvika kumutsa mota. Kuda kumutsa motokari mukomake payakamira yaita sekunonzi yakaiswa muhandbrake kuti yakatokrembwa nekanzuro makumbo ese akasungwa aizi kufamba kubvisa muhandbrake kubvisa mugiya kuisa muneutral pasina movement yaitwa nemotokari. Ndoita sei murume uyu achiri akamira nevanhu ivavo kwakudonha pasi. Chakaita ndikwanise kutaura kuti guys ini ndinonzi nhengi ndinobva pakati ndikutanga kutaura nyaya yake yese zvaitika zvakadai so. Ndikukumbira kuti kana mukapinda mumota umo mundibvisire zvinhu zvakadai so. Zvinhu zvaanga kutaura ndezvekuti vanhu vanga vachiita zvinhu vari pai vari mumotokari. Ari kutya kuti kunyange mukadzi akazovepo panoonekwa zvinhu zvakafanana kuti ukaita accident mumwe munhu achimwa doro akakwanisa kuti mota yadonha asina kukwara. Chataka kubvunza kuti wakomana apana here pane mabhodhi redoro pasi pesitika rimweche ndirasireiwo asati asvika aditika. Saka iye akataka kutaura tsvimbo dzaaishandisa paanga achiita nemukadzi umu ndo zvakaudza vanhu yadonha achiti wakomanaka ndachita zvakati nezvakati. Saka mumota mundibvisirei. Vanhu ivavo ndokazokwanisa kubatsira munhu kumutakura kuenda kumba kwaita sei kwaitaura. Mota ndobva yasiyiwa. Mota yakasiyiwa Friday, Saturday nemusi weSunday ndo pakakwanisa kunzwa zviri nani. Asi varume vapakasvika vakabva vanzi udzai mukadzi. Ende pamba pai painongedzera kuti mune light umo ndo pamba pangu apazipo pamba pake. Paitoda maybe kilometer kubva paakataura achiudza mukadzi wedu pamba pangu. Izvo hapasiripo. Ende anotaura mashoko achitienda kutaura naine ndaiitira kuti kana mangwana patinozosangana asaziva kuti ndinobva kupi nekuti zvinhu zvokusangana muroad. Saka kumunyeperwa kusina basa asi zvakuitika ndo zvaoma. Varume vai vakazobva nevanhu kumba vamusiya kumba uyu kuenda kumotokari kuda kunozama kunotora motokari. Muri yaZimbabwe mota yakazama kudhonzwa mota yakaramba kutena mavhiri kubva musi weMonday musi weFriday. Ndobva wadzokera kumwe kana murume ngaenda kuchipatara ndobva aendeswa kuchipatara. Achisvika kuchipatara anobotora nguva yakanaka reba munhu akakutonzwa zviri naye. Ndobva adzoka ndobva vamuendesa zvakare kune vamwe vabatsiri. Vamuendesa kumubatsiri zvakanzi nemubatsiri ndiri kuona munhu wauri kushanda naye uyu ahaziriye nzvimbo inoyi nditori nevanhu vakakwara vakawanda nokuda kwemunhu uyu. Munhu uyu ane mushonga waakapiwa wokuti kana achinge aenda patouchline mukada kuzoti dai zhinzi anogona kubvunzika ndiko kuti mukatenderera mukati meguta reHarare atori nenzvimbo dzakawanda dzaakatenderera achiita basa iri anotozivikanwa. Asi makawanda anotozonzvingwa achinzi paasvika iye hapana munhu anotora munhu zvakare. Hapana munhu anodari munhu kumba. Makawanda mumwe makaita zvekutodzingwa asi hamukwanisi chiri kusangana navanhu vakawanda. So munhu yane mushonga but mushonga wake kuzvinozvi akaukanganisa nokuti atori nomwe mushonga kuti dzimwe dzenguva muchitamba naye kana makapfeka zvinhu zvakafanana nematrauzi anogona kutokuisa mushonga muhomwe muchitamba mesi zvinhu zviri muhomwe. So imi pachenyu hamuna kutomboiswa mushonga muhomwe.
pane zvakaitika zvakatokanganisika, but ndoda kuti ndikuzivise kuti motokari yenyu sei isiri kusumuka. Ende kwaari musikana iyeye akaenda parodhi izvezvo kubva zvamabva kutamba naye imimi hapana paari kutorwa, nokuti zvinhu zvakatokanganisika wese mumota menyu. Haana kwaari kutorwa kubva musi wamapesana naye imimi, haana mari yaite aita. Yes, handi yekubota ndo vanhu kuenda kumotokari mukoma kebe. Zvikanzi ndinoda kuvhura mota, ndoda kuti muvhure motokari mega. Chandinoda ndichiti kuti mota igone kuvhurika, nokuti kana muchide kuramba kufamba inogona kuti munane kungoramba kuita sei kuvhurika, ndokuvhura madhozi. Mukadzi wake ndakashandiswa, nyaya yange isisina secret. murume anga kutotaura zvese ndokunovhura madhozi. Vavhura madhozi ndokuwanika pasiti radhiraivha mukoma kebe. Pasiti radhiraivha pane chinyoka chipfupifupi cherudzi rwechiva chitema chiri kutoratidza kuti chipenyu hachina kufa. Zvikanzi ndamubatsira ayezi nyoka, ndo zvamuri kuona muri. Ende kana wakushanda unoshanda senyoka. Hakuna murume akapinda pakutamba nemukadzi uyu aine mari kana sendi muhomwe kwete yapiwa akaenda nayo. Inosara yese. Ichi ndo chinhu chinoshanda ichi. Asi chinoshanda senyoka, but apa isi nyoka richodumwa kupinda mumota. Aitoatoma kuti ite zvakati kwakuona pisa kwenda ndoroti chipiswe, achiri kupiswa na iye wacho akanga aine mukadzi uyu. Tichamupa zvatinomupa ogeza woita zvese obva apisa iye. Kana apisa iye nemusi wechitatu toda kuenda panzvimbo yaukasangana nemukadzi uyu. Kataenda panzvimbo yakasangana nemukadzi iye atinoda 2 days unenge wamuona mukadzi iye. Mukadzi iye kana wamuona toda kuti achikuchemera iye kuti ane dambudziko rakaita sei, nokuti iye pachakewo zvakare kana musina kusangana iyoyo nokuda kwezvanda kuita afa akaita mari futi. Anofanira kuti akuudze kuti kwauri akasiyei, chii chakaitika, achibvuma nemuromo wake, nokuti iye asunungukewo zvakare. Asi iwewe tikupedza newe, but musi wechitatu tikukumira tigoenda newe panzvimbo yaungochitira zvinhu zvakamira mota apa. Chitatu mangwana. Alright, ndo patiri kumirira, but iye kwezvinozvi atoripo. Ko motikari yakazomuka here? Motikari yakazotorwa manje, but matorero akaitwa motikari mukoma KB. Munoziva kuita zvinhu zvemufirimu zvokuti motikari ichidhonzoka inomboita nguva yainonyora mavhiri ichichera pasi ichinatora kuti mavhiri azvinoita sei asikutenderera. But nguva yakabviswa chinhu izvi ndo payanga kuitwa izvozvo. Pakutanga yanga isingamboteni, pakabviswa dumwa iri rakambengiriri nyoka ndo payakatanga kuti mavhiri achimbotenderera asingatenderera. But kutaura kuri kwatinoita mota itori pamba yakumuka here? Noa zvisizvo hapana chati chaitwa. Vakangosiya moto kadaro vari kumbodhila nemuridzi aisati yamuzwa. Ndatombotera naye kuseni kunoko nditokangana kumbudza kuti ko motokari kana muchifamba kuzvino muri kufamba ari kuti kada kufamba handisi kufamba, kunyange kubasa handisi kuenda. Apo mukoma KB basa rinoshanda munhu uyu ndo rinondirwadza. Anoshanda basa rei? Mukoma KB munhu anotobatsira vanhu paupenyu, right? Munhu atori nesejari yake asi achishanda kuchipatara chehurumende, asatori nesejari yake anotorapa vanhu. Mushandi wehurumende. Gentlemen, mushandi wehurumende ainyeba kuti kumba kuna mukadzi. Patasvika polaiti iro rinoratidza kuti mukadzi wangu auya, ngatingoshandisai mota. Baba Isabel, baba pati mudzimai wacho ari kuti kudini? Mudzimai wachona munoziva pane kuporerwa ka mukadzi wakawanda anozviita, asi kana chinge svika pakadai so mukati menzvimbo kuti ndainzwa kunhuhwa kuti singe zvinhu zvakatsva here kana kuti mushoko munoziva kuti kana ukavhura bhodhoro reroga ainoti iye kunhuhwa kakakwakanhuhwa kakawanda, but kwaita semunonzi kunopinda kwakasiyana mari, but kwainyesopinda mukati zvekukachidzwa. Right. Ende even izvezvizvi anotaura kuti mweya iwowo maari achiri kunzwa usati wanyatsopera, uri mukati chemo chavo usati wanyatsopera. 0713 938 short base madzibaba lavu machinzwa icho. 29 minutes past 11. Watupa maiwe murimi rovambama namo itiza uite mari nokurima mhiripiri yemalaga kana kuti kwachoro kubudikidza kane kambani yedendere incorporated. Ukarima mhiripiri iyi nechirongwa chedendere outgrower farming, dendere tinototenga mhiripiri idzi nemutengo unotapira uri pamusorosoro. Unokwanisa kurima mhiripiri yemalaga kana kuti kachoro kutangira pa 1 kana 2 hectares zvichikwira. Kuti upinde muchirongwa chedendere outgrower farming chako kungotenga modzi
hainetsi kurima, inorarama munguva yemvura shoma, zvekare haidi mari yakawanda kuti uirime, asi inobudisa gori nemutsindo. Tibatei isu Dendere Incorporated kubudikidza nechirongwa Dendere Outgrower Farming panhamba dzedu dzenhare dzinoti 0713 271 660 0713 271 660 0713 271 660 kana kutifonera pane dzimwe nhare dzinoti 0784 236 333 0784 236 333 0784 236 333. Munzwe zvizere, manyai kuhofisi kwedu pa Copy Plaza Net 1 Building 60th floor murumu N4. Tikubatsirei munhu wese mudendere 29 minutes to 12 ndopafika nthawe pale manje. Regai kandichingamidze mustudio muyenzi anoremekedzwa kubva ku H Solutions. Musakanganwe kuti H Solutions vana mazvikokota pakutengesa ma-incubator, mishina inotsotsanya mazai ehuku anoshandisa solar kana magetsi. Regai katinzwe kubva kuna Mr. Kwaramba, marketing executive kubva ku H Solutions. Mangwanani mamuka sei? Mangwanani mukoma KB. Ndinofara kuti tisangane zvakare tichitaura nenyaya yema-incubators kuitira kuti zuva nezuva mufunge tinoramba tichitongoona kuti kune vamwe vanenge vakapotswa svondo rakapera nerakatevera mwedzi yakadarika, vanhu vanyowani vari kuramba vachingonzwa zvinhu zvinyowani. Tinotenda nepfenyuro inoteererwa nevanhu vatsva second minute neminute, hour nehour. Pane vamwe vasina kunzwa nezve H Solutions kubudikidza nema-incubator amuri kutengesa. Mungada kuzivisa muri yeZimbabwe kuti H Solutions inoita nezvei? H Solutions ndo kambani huru muno muZimbabwe yekugadzira mishini yekutsotsonya mazai. Tine vavariro yekuti tiedze kubatsiridza mabhizimusi evanhu vanochengeta zvipfuyo zvehuku kana hanga kana madhadha nematoki vari mumaruzevha kunyange vari muno mumatauni zvakare. Saka mishini inogadzirwa neH Solutions iyi inobatsiridza